Mashura padunhu, baba voroya mwana wavo kuti asataure chokwadi chaaona. Ndinokugamuchirai zvakare pano paZimWitness TV apo tinokupai nyaya dzakasiyana-siyana dziri kuitika munyika yedu yeZimbabwe kusanganisira nepamasocial media. Muzuva ranhasi ndava nenyaya inotyisa yakaitika kumhondoro mudunhu raChief Nyamweda. Nyaya iyi yakashayisa vanhu neremuromo mushure mekunge murume wechidiki aroyewa nababa vake nemhaka yekuti aida kuudza vanhu kuti aona baba vake vakarara nemuroora, mukadzi wemunin'ina wake. Vanhu vaiva nefungidziro yekuti baba vaTalent vaidanana nemuroora wavo, mwana wemwana wavo uyo anova munin'ina waTalent anogara kuSouth Africa, asi vaishaya kuti voziva sei chokwadi. Zvinonzi izvo baba vaTalent nemuroora vakaenda kugarden samazuva ose sezvo vaida kunoita bonde. Zvinonzi izvo vakaonekwa naTalent vari mubishi kuita bonde nemuroora munzimbe. Talent paakaona baba vake vari mubishi akamhanya kumba achida kunoudza mai vake zvaaona. Baba vacho vakabva vateveravo mumashure. Talent paakada kuti audze mai vake kuti ndaona baba vakarara nemuroora, akabva aita chimumumu pakarepo zvekusagona kutaura zvachose. Ukuwo muroora paakaona kuti aonekwa, akabva atiza pamusha. So mhuri yeZimbabwe, tiudzewo maonero enyu panyaya iyi kuti baba vakamira sei. Mushonga rudzii unotuma munhu kurara nemuroora uye unosvika palevhoro rekuti vanoroya mwana kusataura zvachose. Mhuri yeZimbabwe, ndokutendai nekuva nesu pachannel ino. Musakanganwa kusubscribe, kulike nekushare. Ngatisanganei panyaya inotevera.